fathers in Christ, yet have you not many fathers. For in Christ Jesus I have begotten you through the gospel. Mwari kumusoro kudenga wakomborere nekuropafadza inzwi rawo nekuti itsvene uye zvemera. Amen and amen. Regai tinamate kuna Mwari. Tinokutendai Mwari wedu wenyasha muzita raJesu. Tinopa mbiri nekuremekedza kunemi. Ndinonamata muzuva ranhasi kutendera kwamatiita tese tiri pano tinge tiri pano. Tinokupai mbiri Mwari wanoshamisa, Mwari wedu wakatendeka, mazvita Mwari wamasimba ose. Tinonamatira mweya mutsvene kuwako kwenyu, kusimba renyu pakati pedu. Ndinonamata kujekeswa kuzarurwa kweshoko renyu kunesu sekutara kwaEphesians 1:17 that you give us the spirit of wisdom and revelation. Ndinonamatira conviction inobva kunemi Mwari. Shoko rinodaro kuna shoko rinobva kunemi riri void of power, rese rinoda muromo wenyu Mwari, rine simba not only to convince us but transform us. Tinokutendai, tinokuremekedzai muzita raJesu Kristu. Amen and amen. Ndira kuti nditaure munguva yandinayo since isondo rinouya next week tine kugamuchira kwatinako wafundisi wedu waranda wedu. Dangoshare a couple of things maybe kubva mushoko raMwari. Kune according to me ma-messages andinofunga nekufila ndidaro ini as an individual semushumiri. And by the way ndambopa maybe a bit of a resume yangu ndaka as regarding church munomo, so that muzviri kutaura nemunhu arikubva muchechi munomo pachezvedu sewana wanyamunhu. Ndakatendeukira muchechi munomo, ndakazvarwa muchechi so to speak, mumwe yakuno yanga yaisimbira muchechi pandisiri hangu mukristu. So ndandiri uko, so pandazotendeuka kuzoita mukristu chaiyo 1994 musi wa 24 February, iri Friday around 7:15. Haleluya. Ndonyatsa kuremember zuva racho nemusi wacho sese. Pane murume ainzi Harmon Musiyari ranga achiri paHartizell between form 5 or form 6 thereabout. That's when akauya kumeeting atata. It was less than 15 people. Hafu yacho yese ikatendeuka that particular day. Ndinogara ndichingotaura same testimony then kubvapo pandachikurawo ndiri muchechi muno nanhasi muno. So mumakore ese from 94 to date 2020 ndine zvinhu zvendinofila kuti zviga zviri important, mapillars anofanira kutaurwa regular kuramba achitaurwa. Imwe yacho ndendinayo nhasi yekuti chinombonzi munhu waMwari chii. Zvinonetsa kuappreciate kana kuwelcome munhu tisikunyatswa kunzwisisa, nekuti tikati kuwelcome Dr. Machinga naReverend Chikuni namai nemhuri dzavo yese tinogona kumisa kuti Bible rinomboti chii, because patita welcome waranda waMwari kunesu, not necessarily the personalities but welcome zvipo zvaunzwa zviri kuunzwa kana zvatakapiwa naMwari pakati pedu. So kana mine pekunyorera zvinobatsira chanyora maybe a few verses and I think 6 maverses ndichakupa ichazobvura panapa. Kana if it's live, am I live on Facebook? It's not live. Komanditareso muziya ndakunyatsa kuoneka chivhetika semunhu ari live muziya. So afana waisabotage anasafana vaita sei ndandada kutonyatsa kurwa vhete niwereka ndichinyatsa kutaura nechedu chaichai. But anyway tiri kuti isusu, so ndine 3 points endinadzo. Number 1, ndira kutaura kuti munhu waMwari ane chii, ndiani uye ane chii. Number 2, sorry, kuti number 1 ndiani, number 2 ane chii, number 3 kuti isusu expectation yeshoko raMwari kunesu kune vanhu vaMwari chii. So 3 things ndozvendinazvo. Number 1, so chekutanga maybe regaitange maybe nebackground a bit kuti Bible rataura from Ephesians 4:11 kuti iye mukareka from verse 8 arikutaura about Jesu akakwira kumusoro. Iye akakwira kumusoro ndiye akatanga adzika pasi pepasi. So he's simply saying kuti Jesu, as far as the scripture is concerned, Jesu ndiye akapa zvipo kune vanhu. So obva amechina zvipo zvacho zviripo, some apostles, some prophets, some evangelists, some pastors, some teachers. So concept iripo ndeyekungoti chete kana kuti kunyorwa kuripo ndekuti kozivise kuti zvipo izvi zvipo zvaMwari kunesu isusu kereke. These are gifts from God unto the church. Zvipo zvakapwa naMwari kukereke. Kuti paite important, but important. Now, ndakanga ndimu-SPRC for a couple of years, for almost 4 or so years. One of the things ndinogara ndichida kuroedzera ndechekuti wafundisi according to scripture are not necessarily washandi wedu.
mukwanza zvakanaka here pano vanoshandira chechi vanoyachitiseva panapa but Bible not they are not our workers, they are gifts from God unto us. Now it will come into play, it will make a sense as we go along. Number 2, 1 Corinthians chapter 4 verse 14 and 15. Paul achinyora anotsakura something chakanaka patataka Ephesians ndio yatataka naye kuti tiri kunzi takapuwa zvipo zvamwari kunesu. Chapter 4 ya 1 Corinthians verse 14 and 15, Paul onyera kuti handisi kunyora izvi kuti ndikunyadzise but ndiri kutaura semi kungokupa iyambiro sevana vangu. Paul achiadresa chechi pakorinde yaakabatsira kutanga kana ukafaunda angari as one of the people akaigadzira kuti inge iripo, munonotisa kuti anoadresa sevana vake kwaari. Even though at that age kwanga kutorina vanhu vakuru muchechi vanga vakakurira Paul. So then he qualifies it verse 15 man achiti iye nekuti for though you have 10,000 instructors yet in Christ are in your father. Now, it's unfortunate nyaya yekuti father and spiritual father yakaita ka element ke abuse out there yekuti ikamentionwa inobaita bit controversial but zvakanaka kuti zviri kubva zvataurwa neni nhasi. Haleluya. Kuti Paul achiadresa kereke nepakorinde ari kuiadresa as a spiritual parent wake yawe iwo kwavari. He is addressing them as their spiritual parent. Kuti according to me, because akuti mukaita 10,000 instructors but muna Kristu hanzi panogona kuya vanhu vakaita zvavangaita pakati penyu but akatanga kereke nemubereki wenyu pazvinhu zvamwari ndiri ndipo ari kudaro. Panomeka sense here. Now ndakaendesa nangu ndine muzukuru wangu anonzi tinotenda Faith Mutonga. Now I think akazvarwa 96 if I remember well. Kubva ari mudiki tiri very close, izvi vari vayusa vari pataching lake. Kubva ari mudiki we are very close. So mazuva ndakatanga kushanda kuHarare ndaiti ndikauya kuno kwaHarare ndikabva kuno kuSondo ndikaenda kwaMutare maweekends maibhanda anga achiri maMutare achitanira. So ndaitoenda kwaMutare kungoona chimoko. Muzukuru wangu ndiyo ndaenda naye kazhinji kacho. But ndaiti ndikasvika kwaMutare weekend yacho yatinosvika Friday manheru anonga atondimirira kwambuya bhanda korarako nekuti aiziva kuti sekuru wakauya chikafu chinodyiwa weekend yacho chinochinja pamba. Sekuru wakauya Saturday ndikati ndakwenda kuona mbuya ako Tumbili ndaenda naye ende mutaundi uina sekuru kwaitemba maguru zvisingatengezvi Saturday ice cream pamusati pane nanga kuchikenini I think toenda kuchikenini tapedza takudzoka ino muzukuru ndomurongedzera kuti izvi ndozvo machips ande wiki rese ndapedza ndomusira kamari kuti kuchikoro wiki rese ndoyounodya. Saka she would look forward kana kutofona kuti sekuru muri munouya rini kwaMutare. Aitorwadziwa mbuya akadamboenda kwaMutare takomana dai sekuru wari wadini wauya. Musakazonditora pasaidi akuenda sekuru unoziva you are my role model, ndinokuda izvo sekuru. Ndikati zvakanaka muzukuru dai dhedhi wangu waida zvamunoita ini. So ndakafunga kuti kuparidza because dhedhi wacho vanoita zvekuimbisa nekuimba izvo ini ndinoita zvekuparidza. Zvikanzi aiwo kuti kuparidza sekuru mana andi sekuru bheni kuti kuparidza mana kutinga kazvinonaka izvi. So ndakangosaka muzee mutosaka chinyetse kuyekorara kunoku akadzigeza mapuletsa anoziva kuti wiki racho akasageza anonzi hausaka hausuenda pasekuru bheni. Mistake kata muzukuru man ndeyekuti akafarira mastondido andinotenga musi weThursday musi weFriday manheru neSaturday Sunday ndakutodzoka. Muri kuona munhu wese ngati muzukuru aiwa ngaisakudaidzira kuti muzukuru nda kuti mona kuti unogona kuva wakagara nemuzukuru pasai. Inini munin'ina wake hanzvadzi yacho yakamboruma nenyuchi saka 4-5 years ago I can't remember. Nyuchi zviri bed akaenda akadhuitwa nearly died. Ndakafonerwa sekuru muzukuru aruma nenyuchi tiri kunamata nezvazvo tomunamatira because ndiri kuHarare kwaMutare. Ndikangofona ndigarega ndofona ndarise nzvimbo dzaari stable. That's fine. Zvakanaka, that's how far I went. Chisina kuziva muzukuru ndechekuti every day Monday ndikabva Sunday masikati Sunday manheru chikafu changu ndikandisini ndinotenga Monday handisi ndotenga breakfast lunch nesupper kusvika musi weFriday kusvika pandinozoya kupera kwemwedzi uko ndibaba akanotenga
paanorara nditombozivi kuti mubhedha wakatemwa mari ndiani akatenga, handizvizivi. Uniform handizvizivi zvese kuti kuchikoro kwarivi paUZT Park unongoyo maunde seku ndikuya kumboita zvinonaka weekend, that's fine. But kuti anodye ibvu semari kusvika kupa handina kana basa nazvo because asi mwana wangu muzukuru wako ndiri sekuru. Hapana pabatana arasika michana. Kureva kuti muchechi tinogona kubatikana navana sekuru vakaita kunge ichisona bhanda vanova vachipfuura tiine vafudzi wedu vari panapa kudai. Makambozvionesa kuti muzukuru unoda ice cream haidyiwi makuseni. Inini kumba kwangu paakurawo akuyamba kondaimuudza musi akabva ndakaparidza aripo ndichipa example yacho akataka kuseka ndikati zvonaka muzukuru kuti zvandaita zvaenda yakambuya bhanda kumba kwedu vana vangu havadyi ice cream makuseni masikati pandeu. Pizza iriwo every day because pamba pawo pari kudyiwa a normal diet manje. Pane zva zvinotaura mukandifonera mazita akafona kuti wabhanda kumba kunomira zvakanaka tina matire mwana adaiso nokuti okay pakanaka wamazita God bless you tine pamuna macho zvatopera. Ukafiwa ndongoti chete panapa tinoona marufu akawanda hawo tongoti ukafiwa ndongoti ndiani ndimi okay pakanaka musara baba nemwana mwaionera Mwari wokumusoro kudenga nyara dzaimhuri amen zvatopera. Ndikauya ibonus nekuti handisiri mufudzi wenyu, handina obligation yekuya kurufu kwenyu, handina kuzodzwa kuya kurufu kwenyu. Kune chipo chakapuwa pakati penyu. So tine vazukuru vanoda vafuri kupfuura vafudzi wavo. Wapisarema anoti pa 23 anonditungamira kumafuro manyoro. Ibasa remufudzi kuona kuti ndokuunza bhanda ndobozi ndianodetermina diet kuti agive nyakwana ngatimbodaidze unodaiso ngatimbodaidze unodaiso based on ubereki hwake kumhuri yaari kufudza. Chimbotaura basa pakutosaitoke muzukuru iwe nekuti pizza kana Nando's inonaka kune mwana wese. But ukazoti kuro unoona kuti pizza hainatsi kugutsa kana kuti unge wakamhodhloka pautano. Inoda once in a while. Am I making sense? Pana anozazvinodwara mani masikati. So tiri kuti ndozvitaona pochete pana kuti kunyange pakaita mainstructor wana sekuru nawana tete wakawanda. Ibasa rangu semubereki wenyu kuti muzive kuti ndibereki na zvakafanira kuti ndinogona kushedzwa ine kunzira muzukuru wenyu tinono zvaari kuita pamushamba nazvona kunaka ndirisekuru ndogona kusvika ndopopota kana kumbomuwatsura pamota tiri panapa ndomushauda ndomutuka ndokuti handiuzvidza pendinodzoka panapa ndokugadzirisa ndobva ndaenda. Baba wacho anogara namai acho anobva wasara vachinyaradza kuti aiwa ndisekuru but ivo vari kufara kuti meseji yadini. Saka mukaona tikauya tichipopota nyange mukandifarira mukasandifarira meseji yadini nokuti ndisekuru. Zvawasingagoni kutaura tinotaura isusu nekutuka. Ndakambodaidza kune hama ndadaudzwa tarowa mukadzi mandaenda nawo ini ndotamba bhokisi mandaenda mukwazvo vanozviziva mandaenda ndikati baba muni ndinokurowa zvekuti dwakambodati hei meneja yangu yemune ndikati vanamubata maoko kudai vainyazoa kuti maoko emurume ndikati tsano garai pasi ndapisa mafuta kuya panapa garai pasi tsano ndinokurowai izvozvi ende ndandisingachatauri mazwi ekuti kurowaka bozi ndiri sekuruka ndandakuta manzwi acho chaivo ndinokurowa mfana jesu ndishe ndinokurowa mfana. Haleluya. Ndakanyatsa kutsika maaccelerator chaivo ndakanyatsa kuti panapa ndakuda kuzorwa ndakamupusha paso ndikati gara pasi haundishori ndauya kuno kuingu nambuya pana wotanga tazorwa gara pasi vandakupopota ndikapopota ndikati gare ndotsonya muzukuru ndikona ndikuta iyo nyangara usasataura ndikutaura vandabvapo ndikati ndidzoke futi panapa ndosenda bheka tisandiperekedze gara mukadzi bheka dhoda pamwene kwauzonyora meseji kuti zvaita here musara zvaita musara ndo basa redu sawana sekuru. Haleluya. Uzane basa yako kuti nhasi kwaya sekuru. Haleluya. So chekutanga chandingada kuti muzive pakutaura kudai papoindi kutanga ndechekuti wara
zvamwari kunesu. They are gifts from God unto us. Ende hakuna chinofadza muridzi wechipo akaona chipo chake chichibatwa zvakanaka chaakapa kukereke. Muri kubata zvakanaka iro papa kuti chipo chako chamwari kunesu. So ibasa redu rekubata chipo chatakuwana Mwari zvakanaka. Ndanyora statement iri panapa yekuti tinofanira kuziva kuti vanhu ava, number one, they are called of God, not called by the church. Church yakagamuchira zvipo zvavo kwakutora chipo kwakuchipakeja zvakanaka kwakutipa isusu, but church haina kudaidza varanda vaMwari. Church yakangorongeka kuisa structure nepekuti aende chipo chionekwe, chiexhibitwe, chimanifestwe chete, asi anodaidza nekupa mukana nekuti ndiye Mwari. Ndazonyera panapa kuti God calls the person. Number two, and equips them with the supernatural ability. Murukubata zvakanaka. Iyi haisi calling yeumanager vaikubasa wachikwenu. Kwenyu wega mutinogona kutokubvisa ikuita voice of God of God. I think murume yatadza ngatimubvise. Tiso we buy you out, to buy my shares. You can't buy them out because wakadaidzwa naMwari. Chechi mundidzo zvakanaka ere. Now, tadaro toti, so God calls the person. Now, God does not call the gift man. He calls the person. Omuequipa. Now, mistake hombe ndeyekutarisa vafundisi kuti wave perfect. Mwari anodana munhu sezvaari, then he equips them with the supernatural ability chete. Otherwise anodaidza munhu, haadaidzi ngirozi, vanodaidza munhu. Hallelujah. Number two, it is a natural person or normal person who is called by God to do the supernatural. Ndaitara muswe, was it on Thursday, Wednesday, Nishiti, do you know kuti vanhu vaMwari vari kutigadzira kuti tiende kudenga? Abuda tuno. Ndatopa example chino. Kuti marange basa rake uri kugadzira munhu kuti upenyu hwemunhu hunaka. Munhu ane kambani uri kugadzira vanhu kuti wabhadhare mhuri dzavo masalaries, waone kudya kupera kwemwedzi. Wafundisa hausogadzira kupera kwemwedzi, wari kugadzira mukana nenzvimbo yekuti in eternity tinonga tiri somewhere kwakanaka. Panapata zvakanaka. Now, number three, ndanyora panapa kuti the person now, munhu akudaidzwa, functions in the office. Kuwa pastor or pastoral in office, mu-office yaanoiswa naMwari. So anofunctiona mu-office imomo in a pastoral way. Ndogara ndichitaura umwe musi ndakakupushwa kakawanda nevanhu. Wabhanda dai unoziva nozvodaira. Kwete kudaira slogan. Dai. Ndaziva mamanya kusisilogan. Ndikaziva kudaira calling. Maparinzire munoita mukaita mufundisi ka. Ndikati ndopandinoperera ipo papa. Ndikati mundizimushe. Imagine maranga ndiri pastor. Ajeje vekaichilakidza. Ndosara nemimba dzimba. Because kudaidzwa haudaidzwi nevanhu, unodaidzwa naMwari. Ukadaidzwa nevanhu, ucharely nevanhu kuti basa raMwari racho rifambe. Inotoda kufunga kuti manetsero anoita uyu newaifa kagroup mena matoro muri 6 chifungai muri 100 vanhu vakadaro. Unoda nyasha dziri supernatural kuti ufudze vanhu. Ndosaka wakashandiswa kuti Moses wakatungamira nofura 3 million ari ega kudaiso. It takes divine ability. Pana papata zvakanaka izvo. Haisi natural calling bayokota akomana because wafundisi ndakamboparidza kune imwe nzvimbo so kune vanhu vanonga vachiachita bhanda aya masoko akavaya zvemunoita ndezvinozoita kuziya itsayachi ndozvidaini. What they don't know is the amount of time you put in studying and preparing. Number two, kuti akusungosumuka kubata microphone hallelujah no. Ndakati nomufana ndikakupa microphone 5 minutes unonga usina chekutaura. Chimbotarisa munhu akasai kako. Tarisa munhu akasai. Akanditarisa munhu iyena newewe. Vanhu vanotyisa kumberi kuno. Umwe ari kusekera, umwe akati kubva pandatanga haasikasekera naJob andakangotasa kudai so. Umwe ari kutasa nguva Mwari pafoni. Vanhu vokutungamira iwo havo. Ndosaka kuti ini kuita pastor ndikasvikolo. Hallelujah. Ndosaka kuti up.
a pastor musiyano wa pastor newamwe wese wari pa chapter 4:11 pa ndekudai pastors they've got a parent's heart yawakapuwa naMwari. Na nditsanangura rimwe gore ndisati ndatendeuka munyatsombandizvinatsandatendeuka ndisati ndatendeuka ndakambosumba so ndasumba ndakazodzoka kumba chichichi zvese ndadzoka kumba mudharabhanda haana kundidzika pana mudharabhanda anga ndiparidza inanga ari vanhu vakuru vepachechi unoziva namaibhanda wana namai vakuru vepachechi mwana wobva asumba ende ndakasumba zvekuti panimusocho ndakafamba ndakasumba kutanga ndakatofamba kubva kwandaibva kuseri kudhuze nekuchechi ndaiti kudhuze kwaisumba manje ndoku ndakabatira kwakuchifamba kuti tande kuenda kumusoro kusvika kumapurisa munoziva kukurosa area yacho yese munoziva unoisa wakanditarisa munoziva ende kana baba wako wari muparidzi majika inosvika kumba kuchokuchoku kuti wanoparidza vanhu ndiye mwana uyu anga akasumba ndiyo ende akumbira mupurisa wacho unoziva mune chemitu chimisunga yangu kana ndifambawo ndakadaiwo pano kuti ibatanidzane uyu anga abatawo maanga azobatawo temburo kudai kazi wasunganidzwa ngataiwa zvindokumbirawo zikazi waudatira nharo kudai kukumbira kuti muchindiswa ndegawozve ndivharo ndandakapfeka sheti yakaipa ndokuvhara kumasimusudai zvikazi uri musungwa mupanda batanaya kudai saka wachima famba inoziva ndisaitarisa muziva kuti but pandakazodzoka kumba ndakadya chikafu chamudharabhana ndakaramba babake kumba nekuti dai anga ari mwana inini kana zvavakuita kachibva kumababa but kuti mubereki ndianitaona Jesu paya kuti akati regai zvikurire pamwe chete. Mubereki haadzingi kuti iwe muchechi tine malevels spiritually, financially, in terms of status akasiyana. Saka ibasa remubereki kuona kuti uyu achiri paudiki tomusiya unoti haawani ari apo wafutika unoziva zvaanonyatsa kuita no mubereki ndianotitemena kuti uyu palevel pake kutozviitisa uyu palevel pake uyu hamuregerere uruzazvimedza kuparapara. So ibasa remubereki kuona kuti kuti mufundisi anofunctiona muofisi yacho, and ofisi yacho itori nenyasha nekuzodza kurimo. Ndaiparidza kune mechechi iri Pentecostal Church Marara kumusoro, so ndaiparidza muna December ndikati mufundisi basa rake zvinodesani kuti atiparidzire maningi. Whether anoparidza zvokuti munosumuka mese munoparidza kuti munorara, basa rake is a pastor, to pastor, kufudza mufudzi 24/7. Na wana sekuru tinogona kutaura, togona tikata nevhiniga pamuromo. Saka wazukuru vanobva wanaiti wana sekuru mani kupfura mufudzi unopa chikafu on a daily basis. Chimbotarisa basa kuti muzukuru iwe ndanyora panapa kuti God blesses or puts his grace and anointing upon them. Ndosaka Psalm 105:15 yakazoti do not touch my anointed one. Haisi nyaya yemunhu wacho, inyaya chiri paari chinokosheswa chakaiswa paari naMwari. Kuzodza ndokwaane godo nako kwaakati inini ndamuzodza iwo mushora. Muri kwakata zvakanaka. Ndosaka Paul anozoti Saul naDavid panozofa Saul, pese Saul achimupenyu paida kuraiwa naSaul achipotswa, zvinonzi akaona mukana wekuti aigona kuuraya Saul kuti handingabati muzodziwa waMwari, even though Mwari wanga watobva paari, but aiti nekuti Mwari wakamudaidza muofisi yaking and achiri muofisi yacho, saka handimubati. Kusvika munhu akauraya Saul, David akasumuka akati akafunga kuti David munhu amaida kuuraya aida kuuraya ndauraya zvaita zvikasi kuna Kings, First Kings chapter 1 wazviitire chapter 1 kuverenga yes under the lamentation yaDavid nokuda kwaSaul. Akatanga kuti ngazvisataurwe ndapota zvekuti Saul wauraiwa nemuhedheni, ngazvisataurwe kugati kwana Goliath. Musaudze makambomusa kuti wafundisa kuti ukaita problem anotaka kuzvibroadcasta maKristu kwete mahedheni. Mahedheni inini mumahedheni ese ndinodhina nawo kumareni kwangu kwendinoenda kujimu kupi kwendinotengera kwese kudai anonditya zvisingaiti. Kana kutaura kudai anokuzeza maKristu ndo anobva nyakomangara kuti mazvaire zvaita kuti ndinopindapo zvedu nditorimaisikuiaisi nditumire meseji yedu. But David
madzimai mahedheni ngasatomurudzi wabhathu achikulament. Why? Because kwara kuti office iyi inokosha according to God. I will keep it scripture today. Number 2, point number 2. Say the last point. Point number 2 ndekuti munhu wamari vanhu wamari whether mudzimai or murume, there is something. Not kudaidzwa chete, there is something for you. Now, let me give you my video and my verse. It's very basic. And then Matthew chapter 10, Matthew. Ndiwe abateka zvikuerenga ndisashandise musoro ndikawerenga mopata dandazienda taura navakomana vekumedia wandikandira mavhesi avo. Matthew chapter 10 verse 40 to 42. Ngatenga pavhesi 40 inoti chi he that receives you ndiJesu ari kutaura nevadzidzi vake kuti anyone who receives you receives me. And he that receives me receives him that sent me. Now that said the same. Jesu akutaura nevadzidzi vake tombondiwa oti ani nani anokugamuchira because avatuma ani nani anokugamuchira agamuchira ini Jesu tomondini Jesu mazuva aJesu over 2000 years ago ari kuti ani nani anokugamuchira agamuchira ini ani nani agamuchira ini agamuchira iye akandituma. Na saka kuti hamugamuchiri Mwari pakuti Mwari wari pakati penyu musina kugamuchira zvipo zvake zvaakakupa. Ari kuti formula yacho haishandi. Ndi Jesu arikudaro atingaitinaru naJesu. If you are going to kufamba mufellowship naMwari, we must accept waranda watakapuwa naMwari. So patikuita welcome ka hatisi kwaitira favor, tiri kuappreciate Mwari nezvipo zvaakapa kunesu. Verse 41 what is he that receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward, and he that receives a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. So I put it, not missing waranda waMwari pawanouya wanoshongwa nenyasha nekuzodza nesimba riri divine raMwari mavari, but Mwari vari kuti wane marewards awanawo anouya kune vanhu as they receive them. Havasungwa kungotiparidza toenda kudenga zvikunzi in the munguva yetikurarama nhasi right wane marewards anogamuchira reward yapuwa naMwari pavari for you. Kuda kuti mugore rino tine varanda vatapuwa kune marewards ari meant for us mumwaka unoiwo rekuti vanogona kuzopa but muziva mwanga waine zvawakatumwa nazvo naMwari kunesu but takangomisa opportunity yacho. So mukana wacho ndowatingatapuwa when we are appreciating welcoming them zikugamuchira chipo chaMwari kunesu udzari pasai pakuti wane marewards. Ende mukanotisaka pavhesi 42 anoti anomupa mukombe wemvura. Hanzi pawaranda wangu wamunoti mudiki wacho anomupa mukombe wemvura, hanzi kune mubayiro waanopiwa aenda pasi pepasi pekuti kaenda pani the basic thing mukamupa mvura kune mubayiro mutorwa kuvanozomapurisheta nemombe dzataurwa pana nembudzi dzataurwa nemota zvataurwa pana. Number 2. So number 1 pane marewards. Number 2 and then pana 2 Corinthians chapter 6 verse 10. 2 Corinthians chapter 6 verse 10. Corinthians chapter 6 verse 10. That's what I want to like. Yes. We welcome you all who are watching via live stream Facebook. Hallelujah. I'm Mr. Banda. We are at Cranbourne Second United Methodist Church. Hallelujah. Don't forget that. 2 Corinthians chapter 6 verse 10. Not much. Papa ne mystery yakawanzika. I want you to see it's a balance. Because I know out there when we only honor them and respect them. Bible not Daniel, Ezekiel, not Revelation. Paka wa ngirose ikaenda pamberi papo watatuwa masemba location. Ngirose payakasvikapo zvinonzi waranda varume John, Ezekiel na Daniel wakapera simba nokuda kwesimba raMwari mweya nengirose paizvino manifesta kwawarara pasi kudonha chakwete kudurura kuzvira dzakudonha wadonha pasi zvinonzi neBhaibheri ngirose yakati usandimunamate sumuka yakaramba kunamatwa munopadzwa ivo mukaucha mavo kana paine munhu mukuru auya unomufuka
pfugamira kana kurara pasi pay obeisance orara pasi kumuremekedza. Ngirozi payakauya yakati musandiri titoromuranda sewe kura kuti hatitogoni kunamata munhu. Ndakaenda kune imwe chechi mandazi yangu yavo yabva munyika so yakazandiperekedzwa namuperekedza mutsvaga so pakapinda mushumiri wacho anga arimo vanhu vese vakapfugama pasi ini mandagara angu pasi ndikati ini patinobva nezvandakaverenga mushonga hatitenderi kupfugamira munhu. Mapasa zvakanaka nokuti ndine bhesisi wadhani Ezekiel naJohn the Revelator muranda uya hatina matovafundisa tinovaremekedza. So ukatadza kudifaina kana kudissecta shoko zvakanaka unofunga kuti wada kunamata yetu wada kungoremekedza kuti wabate basa ravo zvakanaka chete. It's by 2 Corinthians chapter 6 verse 10 inoti Paul kuti we appear to be sorrowful yet we are always rejoicing. Apapana problem. And we also appear to be poor yet we make many rich. Now, even say he's got number 2, poverty. Number 3, so poverty. We appear to have nothing, and yet we possess all things. Now, 2 things, last part. And we appear now to be poor, yet we make many rich. Now, Paul was bold, confident of calling, anointing, nyasha, zamani zakaziripa. Utaka kuti isusu sewaranda wa Mwari. Tingapenda unge kuti sina Mercedes Benz, but we make many rich. We appear to have nothing, but we possess all things. Again, it's another question. Mukwasha ukati ndipaita challenge rudaka kuoperate. So unoenda kuna mufundisi madama kuoperate. Saka ndinokumbira kuti muwana mati basa rozorikuita uri kukumbira kuti the divine hand of God totaugona mati. But kune spiritual remune anonzi malenzi kuno anonzi wanotumwa naMwari to cover us kuti iwo usazvinetsere kunamata zvinhu zvinogona kungonamatwa nechii. Okay, regaititsanangure kupa kuti zvimeke sense kuno wakambozviita here maziti kuti unosvika kumba umwe musi woona mwana wako mukuru anonzani Shona wosvika Shona akagara pagedhi so akabata shaya so uti wakabata shaya kwakanaka uti ndikutsvafunga kuti Serevita zvayapera mani ndinoita sei kana kuti otaka kuti tadziti badhare ma10 as well as eswimming saka ndinofunga kuti inobhebe matoseka miseka harisi basa rake rekuita wari about hakusi kuti haasi munhu but in terms of rank yeupenyu ibasa remubereki kuita wari about such things. Muchechi nevanhu vanozvinetsa nezvinhu zvavasingafanira chitozvinetsa nazvo amunodinzwa ino ndosaka inogara chibvunza nokuti unozvinetsere kushaya hope nezvinhu zvavanofanira kushaya hope nazvo ivo ndobasa ndosaka kungoya kuti hakune operation iriko saka pakanaka tobatana muropamadzira mari totopera ingowa yakati ndaisa mumaoko menyu vafundisi kutoenda kuenda kupari kutorara hope umwe musi mukazokandibvisa iwo matanoita hope papaine issue big issue ndikati inowati ndikaramba ndakamuka haichinji because yabeyond jurisdiction neauthority neregal ndafonera waira wakura saka ndichada kunamatei saka inoona film ikati handitoona film nditorara ndikadaidzana ngati munamati ukati tataura kawafa tobasa rao zvotopera because the Bible ati another example of what we watch no tenga imwe stand kuitsa kwakazi kumbara kusende kwakazi kumbara kwakanaka but zvinetsa kukanzi muramba kubuda ndio basa ravafundisi hanzi we appear to have which we possess all things zvinhu zvese zvinoitika munatural realm zvinotanga muunseen realm saka ibasa ravafundisi kurilisa kune zvakabatwa muchadenga concerning our lives. Ivo unogona kungoshota but ivo unonetsika nema-retirement homes zvavo zvinotowashupa wavo but haisi nyaya yacho ndekuti in terms of marank avo wakangodeclare kuti muzita raJesu pane patakambondopfeka so tisatani kana stendi kana chiina maipana pakangouya mbuya bigibigi wakauya netimu yavo wafuna nepawaifura chona vakaukudakadza ii muri muroti saka tofura takuenda makusenzeni saturday washa
zvikati mota yako iripiwo pane mota dzakapakabadza payaka kati havandisana nemukazi hatipari dzimwe rakudaro apa koichi ndakandisi muchini roja vadzapfugama basa vadzakutanga kukamera dzichimba kazi handidi futi kudzoka pakadai pano ndakabva ndatonamabhanda nyaya yakaya handichainamatiri kubanasa ndikindonamati yainamatwa hamunondizozvikuitwaro ndakambobvisa thing but kuti ava vakazonzwa namari kundipfuura Greek neHebrew ratinosiya muchembera yakasingarisi but in terms of rank aiwana ndiri mwana ende pavakadzoka 3 months later vakasvika ndikati pane chicd 27 chakapaka ani makasema namari ndikati one mapepa ava iyi state iri pakati iyi state iri pakati zvinhu zvakaiti makore ndichitsakira nemukuchika regedza zvinobuda regi basi isi ndaikokota musoichita ndikati mamaonaita haasi necessary ndimutako ndakamira mamaonaita haasi necessary onaitiri totsvaga mwari kuda mwari tofellowshipa tobva kuti chakomanaka tasangana namwari kugomo haleluya zvizhinji zvacho kutoita noise yekuti panopinda gore pasina chachinja why because kune waridzi wacho zvakafanana nemwana apuwa tuta teacher kunze ndiye achakubatsira maths dziri kushupa statistics dziri kushupa environment this dziri kushupa ari kuitisa iyo kaanzva kuti aona ndichisata ndichakaita kugona chimoenda masikati for 2 hours unokutsana kuti chiita kudai ndokuva nemaexamples ndozvita munhu ari pasaidi pako izvozve kune nharo iyo kukoti very clear we appear to have nothing yet we possess all things so una mazunguyonzi muzita rajesu wamukuenda kuoperation hapana chinosara chinoshaishwa tanamata ndobasa taakumbofamba mufundisi akuna kuita chimanyika inasamanyika bhuru wangu makaenda kunze kwenyika akati vendrudzoka ndichamboti ndikuenda pakupota uzare samanyika akati kupota kuenda kuruki ndakati kupota kuzondodzwa akatikazewa atochovha overseas akandisira ndidzoka mangwana nanasi usaita chimanyika ukatoufamba mufundisi ndichakupera ndege ndakanaka pajosa ndichaenda padubai wongona matirwa ibvi pafoni chaizha kuti mwari kuchengetedzei ngapachai chinoitika muri nokuda kwereni kwete sekuruba sekuru ana kushada kutaura kuzivisa but mufudzi wako kuti mukunda uri kuroorwa isina munda kachi uri kuroorwa kukunda hatisi kuti uyaheima tinokuti mungokomborere occasion yedu isusu tine mazina makuru sa tinozodaidza nevafundisi tivanhu vakuru muchechi unozodaidza vafundisi vamwe munogonenge musina zvigaro zvatinazvo but unosvika kuti chindinamatirayo zvifambe zvakanaka handizvo zviri kumeka sense zvakutaura so tiri kuti ndozvina bhaibheri we make many rich. Number 3 ndanyora panapa kuti munzwe number 3 ndanyora panapa kuti vanhu vamwari what do they have an anointing mukarenga Mark chapter 5 verse 11 Mark 5 verse 30 Mark 5 verse 30 so inotaura nyaya yemudzimai wekuti akati ndikabata hembe yake yaJesu mukatsakuda ropa I will be made whole ende zvinozeva kuti paakabata hembe yake ropa rakabharamira hanzi virtue flowed from Jesus to heaven. Luke 5 verse 17 inotaura zvakanaka achitaura nyaya yaJesu yekuti the power to heal was present. Kuti vanhu vamwari vari kuzodzwa kwaanako namwari kurectify nekugadzirisa zvimwe zvinhu muupenyu hwe in the natural realm. Akapesiva kuti munhu uyu mukadzi ropa riri kubuda iri ndatsvaya madhokta ndatsvaya chakati ndikabata inatoedza akapesiva munhu uyu kuti munhu ane chaainacho chandingada kutepa into. Number 4 ndanyora pane chinonzi impartation Romans chapter 1 verse 11 Romans chapter 1 verse 11 Paul anoti ndinoshuvira kuuya kuneni rechiona kuti I long to come unto you so that I may impart unto you some spiritual gift. Now ipapo ndoda kubatsira kuti umwe ndakatibvunza kuti banda
secret since you started preaching 1996 but I'm sure you check it out Facebook. But secret haisi kuti unonamata nekutsanya maningi. Secret ndeyekuti submission to authority. 1998 kwebinge pika kandaidza kazi kwandagara pano une nyasha dzaMwari dzinoonwa shoma wandakaona nezvandakaona zviri kumberi wandipfukamisa wakanditi uchida kuti Mwari wakusimudze kuenda kure, don't fight with the authorities of the church. Ukadaidzwa koparidza, don't belittle mufundisi wacho pamberi penhego dzake iyakudaidza. Now chemberiya unotaura kuti akazvidzidza kupi zvakadai. Ukadaidzwa nomufundisi, be a blessing kwaari. Kana uine issue naye, enda kuofisi naye wotaura issue kuofisi. Wasumuka muri mese kuadresa wanhu kwete kuadresa mufundisi. Zvikati mwana wangu ukadaro yogofa. Pagrupu redu rese ratanga tinaro tichitanga kuparidza mazuva ndindega ndasara. Vamwe vacho vaisungwa vachituka kuti muna denga inini, muna denga. Vamwe vachiri Jesu vanodiziva. Muna denga, isire denga. Asa nekuti tinoparidza vadzishoko vamwe. The whole group, they are non-existent. Why? They never recognize the one man, one nacho, chawan impata kunesu. Gorera kwa ya Reverend Yakato, pa second peru, Reverend Murume makasina kato. Wakanditi, ndinoona zviri pauro. Chimbotera padhuze pangu une gift yekuticha, ndakui fine tune bichana chacha. Akataka kuti pamikana nekudziura nekukorekta nekuti dai zvautauro chidai zvinodai and thereby ndo pandakataka kuzobva mutare ndakutaka kuparidza all across. Vanhu vaMwari vane nyasha dzekuimpata zvimwe zvikuru kupfuura zvaunogona kufura. Vanhu vazhinji vane zvipo zvekutaura but chavasina irespect noona kuvanhu vaMwari. Number last point ndeyekuti Romans 15 verse 29 ndaita zvikuerenga Romans chapter 15 papana kubatsirana zvekutaura kuti tite wokama wafundisika ndisina tisikazwisisi nyaya kuti tinogona kuti kungoitira wafundisi favor motsvaga kuti todii nhasi tatadziya kuti chakati kaisa mvungu. I want you to mean from the heart kuti Mwari ichi chipo chamakapa kunene. Inzwai Romans 15 verse 29 Paul unonyora achiti I am sure, with confidence, I am sure that when I come unto you, I shall come in the fullness of the blessing of the gospel of Christ. Urukunyora saba chipendi chawe kunene ndikwende kuzara kwemaropa afati anowanikwa muna Kristu. So waranda waMwari paunouri kura 2020 kudaiso wani kuzara kwemaropa afati anouya kunesu kubva muna Kristu. Then ndikuerengere vhesi ndoerenga ndakupedza. Last point yakude kudaiso in 5 minutes muti. Number 1, isusu tadzidza kuti munhu waMwari akashongwa anodai zvese izvi and Bible inoti nekuti zvese taura 5 points. Number 1, animal rewards. Number 2, wealth and property. Number 3, anointing. Number 4, impartation. Number 5, blessing. Now last point yakude kuti todini manje pesi panoparidzwa shoko tofuna kuprobla kuti then shall we do brethren given these things. Number 1, ndanyora panapa, let's identify. Chekutanga chinoitwa nemwana wesangano nenhego, let's identify kuti munhu waMwari ndiani. Identify unesingati identify. Mukaona mubhaibheri pesi pakashanda simba raMwari zvakanaka in terms of relationship yavanhu nemunhu waMwari, it was because they identified with uyu munhu waMwari. First Samuel chapter 9 inotaura zvakanaka paverse 6 about murume anonzi Saul paanotsvaga madhonga babake anozotova kuda kudzoka zvikanzi muguta munhu nemuranda wacho mune munhu waMwari. So they knew there is a man of God in this city. Tofana kuziva kuti pakereke pana pane waranda waMwari. Chekutanga is identify. Mudzimai Mark chapter 5 akati aona Jesu aenda kumaphysicians pakawanda hanzi akati ndikabata hembe yake. So identify kuti uyu munhu waMwari is very important. Udzakasema identify them. See, ukakwa-identify kuziva kuti sekutaura kwandete ma-examples anapa wani nyasha dzawanadzo kungoziva kuti awanawo wani nyasha dzawanadzo. Number 2, ndanyora panapa kuti believe them. Unesingati believe them kama ngadaidzeneso kuti believe them. Number 1 tati chinyi, number 2 tiri kuti chinyi. So 2 Chronicles chapter 20 verse 20 inoti mone mistake inotaura rinoti believe God
and you will be established. Believe his prophets and you will prosper. Na mwari vakaziva kuti ndikangosiya prosperity iri hinji pandiri vanotadza kuremekedza zvipo zvangu zvandakawana. Saka kubudirira kwedu kuri based upon ona kutenda kwatinoita believe mwaranda waMwari. Acts chapter 3 mukaverenga verse 1 to verse 6 paverse 6 inonzi Peter naJohn vachienda kuona vanhu vanoti look at us. Havana kuti look to God, look at us. Tine varanda vatakapuwa naMwari, let's look to them. Ndo vanotila chipo chatakapuwa naMwari. If we receive them, we receive akawatuma wacho. So look at us, you and God have winned, but what we have, we give unto you. But believe them, you have to believe one another. Now, giving is not a part of what I'm talking about. Hakuna chakashata kupuwa mari munasika kutenge. Unotanga chipambo kurasirwa mari yacho. So ndomune atiswe kurasira mari kwafundzwa. Chikaku appreciate welcome to Mauya. Titambire Mauya and we appreciate who you are to us. We believe you. Number 1, identify. Number 2, believe. Number 3, honor them. Honor them. Honor. Ndine verse rekuwerenga ipana. Mukarenga 1 Timothy chapter 1. It's by 1 Timothy chapter 1. Zvainotaura. 1 Timothy chapter 1. Inoti chi? 1 Timothy chapter 5 verse 17. 1 Timothy chapter 5 17. Inoti iyo. Let the elders that rule well be counted worthy of double honor. Hanzi wanoshumira washumira ngavapuwe kuremekedzwa kwakapetwa kawiri. We have to honor them. Culture yakabatwa nemaPentecostal kuremekedza varanda vaMwari. Yesu wamwana zvinda wako extreme and lie chichi nekumanipulate vanhu nekuzodini, but culture yekuremekedza. Pandinobodedzwa kuparidza kosoka unoziva unonakirwa so unongo uchisvika mukwasha unosvika paine munhu akakumirira so mota yako inopaka payo yega. Svika kuti munhu akamirirwa mamamanzi uyu ndiye anonga aimeri kusvika mubve panapa. Semuri kuda mukada kukura mukada kuenda kubhatso mukada kuti ndiye zvese zvemuri kuda ndiye. Microphone yenyu anonga akatoibata yakadzika. Mosvika mupinda muchechi abva kuendesa wakupinda vanhu vese vanoclear so wopinda ubva wagara woshumira. Unopinda wapedza zvese wosvika ubva washumira uchipedza ubva kupinda muofisi appreciation yako wobva wabuda kumota kwako wovhurirwa do zvese wotainvesta mota hapana nokuda kusvika muparidza obva wawa pasi. Unoziva so kana kushumira kwacho soka unongokuzivawo zvekana vanzi varoho. Point out that they understood the concept of honor. Let's value it and receive as much as possible from this gift. 1 Thessalonians chapter 5. 1 Thessalonians chapter 5. Verse 12 and 13. And we beseech you, brethren, to know them which labor among you and are over you in the Lord and admonish you. And verse 14. And to esteem them very highly in love for their work's sake. Let's honor them. Verse Thessalonians chapter 5, verse 12 and 13. Let's esteem them. Let's love them. Fourth point here, before the last point. Number 1, that identify. Number 2, believe them. Number 3, honor them. Number 4, pray for them. Kana paine culture yakadzidza kuchechi inonzizanga kunamata varanda wavo. Vanonamata every month vanotsanya kunamata chechi but wakupedza munamata waMwari waizeka kuti wotaka kuna munhu ive. It's important kunamata ufundisi. Ndakaenda kune chechi ndikati usakupota kuti mufundisi wedu apera haingova mashoko apera haana kupera tisu tapera tisu chamunamatira. When was the last time yamakamira kuti ngatinamatire mufundisi wedu? Kare ndichikura ndichifika mukoma nakadikidikide kuma early 80s chai taikira muchechina nambuya pano taiuya topinda topfugamiswa ozi kumokomo nanonakatedzana ofugama otaka kunamata wasati wataura nemunhu waipfuura ende wakamurwa part of the prayer ndiye avanamata makuseni kuti Mwari zodzai mufundisi wedu mupe manzwi ekutaura zvaanotaura ngazviaki
zvese maissues ekuba kwangu ndiri kuuya kunhasi kuzotyira kugamuchira matafura yenyu muzodzei naye Mwari kana zvichida kuchinja meseji muchinjise nokuda kuupenyu vati mazuva ano nhana ine bhabhu gamari pawhatsapp chikuda hashtag Sunday Teens hashtag chakadai hashtag chakadai apedza haana pamboti Mwari apedza kuti uri right banda but wakupera iwo uri kupera. Hallelujah. It's important to pray for another one man. The more the higher God lifts you, the more attacks you go through. Tough time. Satan will attack you. Become every other day. And it's important to pray for their marriages, for their children. So we need to pray for this one man. Number 2, tinamatire marriage dzavo, tinamatire utano hwavo chaiwo. Ndino kuti hapana chakaoma. Ini handisi mufudzi vandimupari ndikaomera kuti unofonerani manje unomutaura uchiti because assumption yemunhu wese ndekuti ndino wafundisi. And yet Paul mukarenga Romans munyera mavhesi muzorenga mabhuku Romans chapter 6 verse 19 neRomans 15 verse 30. Romans 6:19 Ephesians 6 verse 19 na Romans 15 verse 30. So Ephesians 6:19 pray for me also. Mukona Paul akamutsa vanhu vakafa akanyora a third of the New Testament oti pray for me. Then maepistles ese most of them akanyora oti pray for me. You expect Paul to don't worry about me. Ndiri takapinda mudenga rechitatu saka tiriko but ndinamatire please pray for me kuti pandichashumira Mwari wavhure muromo ndi declare my mysteries of the kingdom. Romans chapter 15 verse 30 oti batanai neni pamuchanamata ndichinamatawo iye achinamata mubatane muchinamata ndichinamata muchinyengetera kuna Mwari. Let's have ina ndiri mari munhu asina kundinamata haina kidzi kudya sondorinowe ukaita kaucha kumba yekuti takuda kunamata Mwari tapedza kunamata muruzuva rwe mavanamati Mwari muropafadze Reverend Machinga namai nemwana wavo. Mwari muropafadze Reverend Chikuni namai nemwana wavo. Hamufi makawanyeya wana vachisa munhu unonamatira haunyenyi wanozoti hazvimeki sense kana mataurire munowaita nemanamatire munowaita zvinetsi kuita but ukaita culture yekuwanamatira unodevelopa kaafinji kalove for them and honor nerespect comes naturally. Unzakasa kunamatira wafundisi mare is not appreciation yekunza mare is not the issue. It's about loving them, honoring them, praying for them. Again, for example, in the Bible, iri kuna Old Testament. Aaron namuna huri wano Moses anonzi naMwari ukasimudza maoko hondo inowina ukadzikisa hondo inorusa. Aaron naHuri akadai vakati zvinonetsa shamwari waneta ivo wachembera itorai ndimosumudzi igaro kuti isumudzi atumwa naMwari kuti Mose basa raAaron kusumudza maoko experience yakusima wafundisi ba kusumudza maoko wafundisi chete manelida kusima wafundisi ba finance yangu mukasunga mari sei hamusimi wafundisi. Murikuzvipedza kuti tikaziya position nelevel nepatinoparita pacho chechi inofamba zvakanaka kuti ndo vafundisa ngatisimudze vision. Let's not create our own vision, we build their vision. Ndinorada Bible study kuna vanhu vanobva vachimoti I think mukataka kudai but haisi chechi vai Bible study. I think mutaka haisipa don't build your vision, we build my vision. Sumudzama wapangu tiende kumberi chete. Last point. Ndanyora panapa kuti sow material. Not number 1 identify, number 2 believe, number 3 honor, number 4 pray for them, number 5 sow material into their lives. Zechenda sanduna uyanishi. Out of 5 things, 1 ndo chekuka. So monyera mavhesi muzoringa mababa Galatians 6 verse 6, 1 Corinthians 9 verse 11, Galatians 6:6, 1 Corinthians 9:11, Luke chapter 8 verse 1 to 3, na Philippians 4 verse 17.
sinobata mabhesi awanda and our Facebook, I think page April.2nd, then you can go through the verses and share the message as well. But that was it's important to share our material no food is really gonna talk about it. Paul utamna Facebook 9 kanataka jigara pamoja kuneni jinga shaka ya jigara wa panya Galatians 6:7 kupa mgala Luke 8:1-3 kune madzimai wakapa out of their substance ku ministry ya Yesu kudifa pona unomusumuka kuti kucheka kuti ndaipopota kune chiche ndakaenda kuti kunobvarisa kupota muno kuti mufundisi wenyu unomira mukiu yefiwe ndinondishoka ndakashona kana amandishoka ndakamuta ndakasangana naye ndi mukiu ina ndiri mukiu acho fortunately ndipo ndodaidzwa masteps matatu mukiu yawa baba uya ndotosvika ndozi munozoya after vanoisa pera ndoma futenga ndwene andimiri mukiu kwana ndamira maybe zvacho ndihumility ndikawaisa amene chichiitika chikashoma vafiwa takaonetsa akafurika tatu kandakamira muta sandakawapopota inini ndisitori mukiu ndakati mufundisi uyu uri kumetsera mufundisi wechikadzana pushwa kuti ndo basa redu zvikuita kuti basa redu kugara mamitingi chigadzira nyaya dzavo kumeka sure kuti futengi riripo ere kunomwiwa fiyo ndekupi handisara pana mundaraunda ndakaparidza kupinde kusto ndo basa renyu unofana kumeka sure ukaona vataunda unoona nebasana uye tipe example ndigare pasi takakodaozokuwa uye ndipurena papanina maoko chida kutamaridze maoko ingatimupa example tarisa makatarisa muri kuona zvakuye pana kwa manyetsepo ndite example iyi inogara nekasenza muri kuona rumo ya dauti muudai saka uyumo straight one uramba wakadai kuchiwadaisa na dauti muna rumo uyu nekuti ndilele uchimuti ndiye mufundisi unadaira haleluya uyu ndio mwana wesangano ndisu isusu zvatichaita next week Paul ari kuti kana isusu takadyara pamweya kuneni zvinhu zvepamweya kudzidzisa facilitator kuita everything kumeka sure pana pakanaka hanzi kana takadaro pamweya isusu zvingashata here inino chapter 9 verse 11 yaFirst Corinthians mudyarawo zvepanyama kunesu munoona principle maikuru manyika iri kumeka sense ndikuda maikuru manyika lava so ari kuti kana iwo uchiti kwana uchingamba uchiuya kunoti sambo kubatsirikana kana uri kuti ndokuchechi kwangoro zviri kunzi kana iwo wafundisa wari kudyara pamweya vachirimisa revelation zvakaidzawaparidzi kucreate environment yekuti tiitye zvemweya kuti panyama zvinhu zvitinakire iwe kana wakomborerwawozve mamaipana vamusina dzimba ine mota musina madigiri ndotoziya ndakatakuredzimupe tisina chetinazori chinhu pasina kana no takomborerwa nechechi zvonzi zvashata here kuti imimi panyama imimi muchikomborerawo zvechechi zvetikuita nechi kungoti vafundisi madzoka pana ende mafoshini mamuri pana vanasi so makatidyarwa pamweya takungodzorawo pandiko kunesu nepanyama patinapo apa ndouyaonapa kana ndine kumbo nangu ndoyaonapa kana ndine chakati sondo rinouya ndomika uyo kama kuti wauya ndobwapanyama zvazvinoita uyu ndiane problem kazhinji uyu anomuita akanapa uyu ne problem uyu anoti kana azonakirwa anakirwa life yanaka unoisisa mokompokiti okanganwa kuti chakaita kuti azokwanisa kuisa mokompokiti ndechechi manje yakacreata environment zvinhu zvikanaka nao zvanaka manje akura musoro haachaunzi manje kuno uku manje ndopamunozona mufundisi une jaketi razodai wozodai usiririsa wazodai wati ei credbon yakakomborwa zvokuti vanhu vanazvo pacredbon hapasi kudiwa $1,000,000 kuti atiite moroka nepatinokwanisa na uyu anoramba akamira nekuti akagadzirwa namari to receive from paanodya pacho haariki kuramba akadai haana kungo kwaachaika azodaro uku kuchazodetsa kuti aramba achipa because ari kufiyozvo uri kumasitendi uri kuvaka udai kuzama kuti zvamuomera wambodai watukwa nahwindi wazodai mota yako uri pasi mekaniki utaona hamudhara nezvekwako mota yako yada wazozvanetsa mwana waneti kuchikoro zvakushu
uda kufidwa chechi lwakufidwa kwakwe problem. Saka inini semu mutamu sasekuruma ndawa yako utsiura zukuru ngati bvise maoko mupoketi sondo rinomu isu ngati play role yedu to make a sure kuti sondo rine tawe nechekinoe nacho kune muranda wamwari but itanga wagona riki ndakona riki mwe pawagona napo andizverevidaro pawagona napo kuti let's appreciate chipo chamwari. You see, you don't have to like me to bless me. You just have to observe a principle. How? Red robot, you know what you red robot, but you don't observe a principle. You can cross and sumba. It's not about liking the red robot or hating it. It's about observing the rule of law change. So you can observe the rule of law, young man. You know, benefit you well. Then you can sumka nyore kana zuzana. So talk about cycle change in your family. Wataka ikisema young couples makora musa timani chini musa timani kana masini kana fumaza hapo this story mwali bangu no pafa za kuda system yechichimo pata taiba mazwa na mapiri yake kuna kuita majibora ndo mama ta nani maji garepas regani bila baba chenjera wao wana matendo na kutisingene toka tena mono ziwa kusa simba indosha ora sika asimwi mane wangu sure simba rango zvichasvika pakuti ari kudyara achapfurwa naruko. Zikunamata kuti sondo racho usati watonza chinhu chacho, may your testimony begin to manifest usati wauya. Kunaka kwaMwari kutange kwaonekwa usati wauya. Tirakunamata divine intervention in your life. Promotion yanga yakamira basa pakapakamira paya. Dhoo rakatonga rakavharwa riya rakane stop yakamisa paya. Tarikodhila kuti today it has to change. Hallelujah. Tadhila nazo muchadenga and it has to appear in the natural. Mugore rino. Hallelujah. Dakuti pauri kunamata tigamuchire munamato kunamatwa panapa muzita raJesu Kristu. Amen. Tisimudze maoko edu. Baba, tinokutendai pamangwanani ezuva ranhasi nekutaura kwatiri nekutaura kunoshamisa. Father, we thank you for your word this afternoon. We thank you for you have equipped us with all greatness. Tinokutendai Baba nomuno Mwari panzvimbo ino. Tinokutendai nekutirangarira mukati meupenyu hwedu. Baba, taakunamata nguva dzino muzita raJesu. Ndakurayira mamereja asina kumira zvakanaka nguva ino ngaagadzirike. In the name of Jesus.
ndiri kurayira vana baba vane zvinhu zvisina kumira zvakanaka mudzimba ngazvigadzirike in the name of Jesus. Vana mai vashungurudzike kwenguva yakareba ngazvigadzirike iko zvino in the name of Jesus. Whatever the issue, I'm speaking to it right now. Muzita raJesu. Marriage are kuiswa pa position yakanaka. I'm addressing every foundation in the name of Jesus. Nekuda kunyasha kure shoko raparidzwa muzuva ranhasi. Marriage dzichatanga kufamba muzita raJesu. Ndiri kurayira kunyange kuvakomana nevasikana. Their lives are going to be a testimony in the name of Jesus. I'm speaking to their future right now in the name of Jesus. I'm speaking to their future right now in the name of Jesus. Every decision you ever take up at no penny gore. Mashita musene mari wakatendeka. Ndikutaura kuti kumamiriza wata zoita musene mari wakatendeka. Ndimi munopa fata sekutara kumunita kuna Psalms chapter 75. You are the Lord who promotes. Ndimi mari munosimudza nekutsikisa. Rakaraiva kumani vasikana vari panzvimbo ino. Ndakutaura kumabusiness evana venyu, kumabasa kunoendwa nevana venyu muzita raJesu. Mashita musene vari vakatendeka. Ndiri kutaura kumudirira kwamabusiness muzita raJesu. Muzita raJesu ngazvivandudzwe musene vari vakatendeka in the name of Jesus. Mumwaka watiri kupinda iwo ngazvivandudzwe in the name of Jesus. We are declaring promotion after promotion. Muzita raJesu. Promotion after promotion in the name of Jesus. Zvisati zvambonzwikwa nenzeve, zvisati zvamboonekwa nemeso, ngazvioneke panzvimbo ino muzita raJesu. Handikangani musweni mwari vakatendeka. Health yevana venyu pese vari kurwadza nguva ino ndiri kudeclare asthma haina simba, cancer haina simba, BP haina simba, AIDS haina simba. Ndiri kurayira makumbo anorwadza pese panorwadza, ndiri kurayira iko zvino in the name of Jesus. The power of God is taking over right now to heal the sick in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Every pain I'm declaring right now, I'm commanding by the power of God in Jesus' name. You have no power upon the children of God. Every devil, every darkness, I'm casting you out in Jesus' name. From today onwards, we are declaring progress and production, multiplication in Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Amen.